Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Muri Zimbabwe muri rudadiso nhasi rari mwezuva vakuru vari padivi pangu ndofunga mavaziva kana musati mavaziva vakuru tisati taita kuti muzvizivise imbonditirai zvimwe zvacho zvamaita kudhara handizvi kudhara zvakapera kudhara tikuzvidzosa nekuti tiri pachirongwa another level patiri kudzosai paisovi vakaita mukurumbira alright zvandinovaitaka ndichibuda panapa zvezvamutaura ndada kuzvisiya manje ndadatanga zvinyowani aiwa tikuda zvekumashure zvamaizika onazvo toridza ngoma here ngoma ichapudera makumba apera ndisaka ndauda tanga zvinyowani ndichibuda panapa ndakutoenda kuami kuami ndatoenda kuami mafunga kunoitei kunoita ndokuenda kana brigadier kana general cheche padhuze pabriside area yamadai munoiziva here ndinoiziva padhuze pabriside apo ndoda kuenda kusalvation army ndokwanda kusalvation army ndandakwana mafunga zvokuenda kg6 kg6 ak47 ndikaipiwa inenge ya 50 kg opo muri yezimbabwe tinaye mukoma Awillo ndofunga vakaona madhirama akapfupi vachiri kuekitira muna fest paya nana mulanhi wemufaveni aizikanwa samai matraburu ndo chikwata chacho timu iroro Kapfupi mai matraburu marabha regedzai tipe mukoma vanyatsotitsanangura kuti zvaifamba sei munguva yavo yavaipisa rangozoita ndinonzi Andrew neshamba esenguva dzese kamusakangana kusubscribe kudrumas media taking you to another level. Vakutotanga kukwenya musoro kuti vanyatsotipinda nesu mugiya chairo rangu zita ndonzi Wellington Musa vakawanda ukatosvika chero kwandogara kana ndokunza wele undiwani vakaona risati Awillo ndiyanga ri zita rangu randaishandisawo pakuekitawo ndakatanga 1999 zvakaitika nezvekuti ndaishanda as a conductor kumakombi chita Renotoni saka vandii mota yakafa ngotaura mamuri windi conductor windina conductor zvakasiyana windi anenge ari parengika inoshanda mukombi anongana patosiyana alright yeah saka one day mota yakafa ndanangoti regerombotenda mutown ndo pandakasangana na ainzi Chimtashu mazana ari kunamibia ne ainzi Basopo iwo zinakashaya manye na piri achiripo ndakatosvika pana festival achitoita kadrama kaonda ndasvika ndakatomira ndipapedza zotaura ndikati boys muri kuita izvi ndinozvigonawo ndiri kudawo kanzaka kana uchikwanisa chi isu tinogara kweboys ngati apa tindogara kunotoni ndwatawirirana zvedu ndwandatanga kubata navo akupera ndo pandaingodza napira achiti kuno mapesa wataimboekita naye anogona kuzongoya end anonzi Fred but aishanda kune kambani yenzi Kasji yaita zvekusona
saka akazoya rimwe dheyiwo ndovatatotanga kutobata naye saka Fred manje aiuya aitanga enda basa kwake opedza basa odzoka saka taizomushanda naye zvekuma 45 chingodaro swosvika one day takavati guys tagarisa chi tisina kuenda ku ivo infact ndovakati tagarisa tisina kuenda chi kuredio drama iya yainzi yande yekumombe kana muchiri kuirangari yaitwa ndara arotondamwai ndovataenda yainzi radio 2 ndovataenda kuredio 2 kuya ndatanorekodha kadrama kedu ndovatapedza tichipedza kadrama kakabva kabuda after 2 weeks kachibuda kudaro vanhu vakabva tanga kuona kuzebhisi kunhu kakadzokorodzwa ndovakadzokorodzwa kakadzokorodzwa kane ka3 kana ka4 arondina mwendo vazouya kuvana first kanzi boys drama rera makaitaka ndakuda kuti richinobuda chi kuZTV kuZTV tamba kuenda mudara kuri kunetsa kanzi ayo endai munoziva pakanetsa zvinenge zvakatora about 4 months tichienda kuZTV chinzi imi zvamuda tiiteka chikuitireka isati sikumbonzwisisa yamutositiita hatisitomboziva izvi ibvai pano muri kutinetsa kusvika ndomandezi akabuda yainzi emuzimbabwe saka ndakazongofona kuemuzimbabwe ndikati right tiri kupira kuzongoitawo chi kasikiti kedu pai pamunopedza maprograms enyu kanzi uyai ndovataenda saka takanzi uyai for audition ndovataenda takatotakura kangoma kedu netumauniform twedu mungozasara rinongwa neshungu I think 6 dzakakwana tasvika kupocket apa program yataida yaizorekodha 8 but 6 dzakakwana tasvika iko tasvika kudaro ndovatagara kwakauya ainzi Mandimeka kana sikakanganisi ndovati mapana nini muri kamboiteimi kati isu tinoita drama toita kuna face ende tiri popular kuna face kanza but ndandikuzivei ndovati hamutizive nekuti munoshandira kuno isu tinoshandira mutauni kanza alright itaitoni zvamunoda kuita mozati takangoisa pamukoto so ndopamira maofisas achina ambomira apa zvimwe zvekuti vaingoshora kuti hazvii zvoda kuti anovapana ndopamira vakatiti 10 minutes but pa 10 minutes audition yavo vakazotita 2 minutes kanzi chiregai saka ndakamboti asi taita nonzenzeri but ndakatesa ndakaona vachiseka ndikazaraizvaita kanzi alright chimirai program iperi muzimbabwe inenge yapera na 8 iri handinyoza kwakudhara stere ichipera kudaro avaida kudzima makamera kana musadzima makamera chimbori kudaiva panao still remember musi uyu ndopane chandakagera mhanza so mhanza iri kugera napama ndindakatanga nayo iri kugera navharadzipe ndindakatanga nayo saka takaenda takashota musi wachona zvekuti ndakazopa drama ratakaita papo ndakaplaya 2 marows imwe row ndaipinda ndisinachi ndakapfeka heti nditori mumwe munhu ndozodzoka ndine mhanza ndaakamwe kadhara ndovati arova ndovati apedza kanzi toribudisa mai manje kati alright but trai ukasvika wakamudara kanzi aiwa no ndondowati toribudisa mai manje rakagara dzinenge 3 weeks ndobva rabuda paemuzimbabwe takatofonera moza madezi vaika matv anga ari mashoma 99 matv anga ari mashoma zvekuti ini ndaigara kuNorton anapiri vaigara kuEpworth but Kapfupi aigara kuMbare saka kuti ndione program ndazati ndaikwanisa kuona kana Mbawa but kuseni manje Mabhawa anenge akavhara saka ndakatokwira kombi kuseni ndovataenda kumba kwaKapfupi tasvika kumba kwaKapfupi kudaro 8:30 8 o'clock 8:15 ndivaitanga program yedu ndovaitwa ndovayapera ichipera kudaro ndakangonzongonza neRumas kuti ichipera kudaro vanhu vakabva vatanga kufona ichiti ngaidzokorodze apinanyatsoona ngaidzokorodze yakatodzokorodza about nenge 4 times every muzimbabwe ingambodzokorodza ndo pakazoya one day around 4 madays manje handitasiye but it was around 4 ndo pakazoya arondondamwa asvika ndandori pastage ndovatondinongedzera ndachondamwera
ndakatosiya zvendaita ndandamhanya vai kanzi hakuna mwanangu zvatakuita panapa imi hamuchaite zvechi hamuchaite zveredhiyo manje ndadati muende kutv tishowa kanzi saka tonoita sei ikoko hatina kana patakanyora kana kuita sei kanzi aiwa tondwari munouya munomboita zvamunoita izvozvo sure after 3 days takaenda bhazi raidhiraivwa pana ambuya so ainzi vakamboita pagiringwa maijeke saka vasikakanganisa ndo vakaenda katitiriva kabhazi kanga rike ZBC vakatitakura tikaenda takanosvika ZBC pane kunonzi kuZBC canteen seruko kuti takatasa mastudio angari national event by the time ndokwatakanoshootira kaopesi production yedu but yakanetsa kushuta. Why? Because vanhu vanga vajera makameraman anga ajera kushuta bhora chichi saka vaiti kana tichishuta manje isu tandakajaira taiti kakireta kajoka nditi vaibva vatanga kuseka vachiseka kudaro wotombomira kutoti kati apo isati tejera kazvana kati chichike tejera ngoro wamutoro dodo pekutanga pavakachedzera kuti kati I think apo ndanga ari pastage namai matabura anombomira akatosiyedza kuti mirai ndomakazimirira tangidzai kana Kapfupi mai mukatitangidza zvandataura pasi zvandichadzokora kanzi zvese zviri right ndovatarowa kudaro manje tapedza atakatospenda daily yese tikubosa katari tu asi ndimwebva pamba inini amai mataburu ndakamukamufana kainzi mataburu kachona nevamwe vasikana but vakawanda vakashaya zvekuti kushaya kwakaita kana masitaundi akutomakangana bcause pamba navamwe vasikana 2 futi neumwe ainzi tendai I think ariko kuchitungwizaiko but pamwe akashayawo futi bcause vakawanda vakashaya neumwe ainzi mafuraberi naguchu but mafuraberi naguchu vakashaya futi infact vakawanda vakashaya pavanhu vanga varipo musi uwoyo vachiripo ndini napiri naKapfupi I think so kwaidhama kakando ndisi vanhu vachiripo chete vamwese kusina kakuti ndoyakaita face production yedu and then yakatora dzenge 3 months kana sikakanganisi ichingobuda yakangonzi coming soon kusvika musi wayakazobuda musi wayakabuda manje still nasenda netv kabhozi nasenda nemari apa handina pekuionera manje apa yebuda manhiri kuti ndiende kuti kumba kwaKapfupi kumba yane manje zvakandiremera saka muzani ndakaita sei ndakaenda kunotoni ndandaropinda mubhawa pane bhawa rainzi Norton Provisions ndandapinda munhu ndakagara kati changonawo mapicture chiti bhozi muno mubhawa mune muchiramisi ndagozi tagara mubhawa rayo pangotanga munhu wanzi hai guys tikumbirawo pane kadhirama kari kuda kubuda nhasi saka tiri kumbira kuti mukaise kumaspika vamwe ndobvaramba vamwe ndobvabvuma vamwe ndobvaramba vamwe ndobvabvuma but vanhu vakabvuma manje vanga vawanda saka vangagara vachizvita kuti sometimes bhora kana chibuda vaitora audio yekutv uisa kumaspika ndo vakaisa kadhirama kaya tanga kanziko kasonga reimba chenjera kunyengwa nerubva mukurima tobvawaimba chakagoreri anzi chenjera kunyengwa nerubva mukurima vaibonza piri manje ubati futseke bva pangana munengura zvainakidza hanzi sabhuku wagarira tsunu unobayiwa zvainakidza nguva izvona bcause taiti kana tasvika ipapo weti kwatasati vanhu vakakwana here vakadhakwa here chii bcause tendiri mugiya number 5 chaichairo unozati kasonga yakachipera kuri here ndakagara ndizii apo ndikuza ndirikupinda mai ndekendepinda after 3 minutes kandi 4 minutes achaziva akagara ndizii rangu piri namai mataburu vanetsana aitangana apiri naKapfupi vanetsana ndo pandakazopinda manje
still remember nachiti iwe kana uchiti wakanimaka wakagarire pachair yangu apa chiona manje shit era ndakapfeka ka nandaita ndiri boss anditika but chakazondita pana after rapera ka shit kunokainga sina kupinga badani ndini kola manje ndakapinda mukati taya mino zvange unongoza excitement yekuti nhasi tinongoda pa TV ndakatadzika in fact manheru atina kumborara twakomana unongoda pa TV by that time TV yaikosha aiwa yaikosha kunzi ari kuda pa TV saka munoziva chakatika chandiri fani mubava imomo ndakagara kudaro time ndakabuda think ndaibuda zve 3 or 4 minutes ndabuda kudaro pangotanga umwe munhu wani kambana aka karoita kari bhosi aka ndokaziva aka inizii zvangu imomo dzikaneka ndogara munomu kuti ndombakaona pamakomba kaneka ndogara munomu ndangoramba ndakanyarara katika ungazive manyimwe kuti ndini aiwa ndangoramba ndiri zii rarova dhirama rapera ndakufara pai ndazobuda pa TV pai time ndakasimuka munhu anga ari pasaidi rangu ndaizokanzi aimwe kamunhu kamutara ndo kari apa Ukatengerwa mamba ndakapinda mbawe mutsina kana sendi asi I think ndakabuda ndine mari yasvika ziri close to angari $10,000 zavo but ndakabuda ndine mari yakawanda mudzivo doreri ndakazoti ari kutiza vanhu vachifara kubva ipapo aiwa hazvo zvakazotanga kuplowa tichienda kuzebhisi kekwe kwangu akumba kwedu ka takungoenda ndova tadhonza takadaro tadhonza aiwa zvekufaya amacompanies vachingotishedza tichienda tikatombosheedza nomwe murume ainzi Ndrewmas akatenza mangareni ndakambokusponsora mimi mukadya mari yese hamuna kana sendera makandipa ini ndakatovarwawo bhozi I think kubva ipapo kubva musi watakaenda kuDarwin ndonyepa ndakapuwa mari andapuwa mari saka ndonyaya yakazenge yakundibhowa awo saka ndakazenge ndakuti ndikati 1 step ndoti 2 step back tingodaro up until I think dzanga dzakuma 2004 kwakazoti amino Kapfupi mai matraburu na umwe ainzi Sabina Masangudza yaitari maitatenda njezi vanoti mafrauta vaita saka nanhasi anonyatsonisa kuti aita tumafrauta ndiani ndipiri here ndikapfupi here kandiva matraburu yandizivi bhozi maiti mukaenda show pachikoro muchitarisana namba yevana anenge vapinda nemari yaizobuda inenge iri shoma enzeni takatisina mafonzi ndova ndazoreza point yekuti hangatitengechi malines ini ndindaitsvaka mashozi ndiri kutsvaka mashozi kudaro waizoona kuti takazoona kuti mai matraburu ndo vakazenge vane foni taitochiti chimotorora taiwanzira foni yake mani taiti Mazda 626 bosi yanga ine kala imwe mota so saka taiti unoti foni yako Mazda 626 ndochivona chakatenga izvozvo but mari yakatengesala inenge iri mari yedu yataitichi uye anogadzira mashozi ndiyaitira sei ndiyachashandisa foni but foni yakazenge namai matraburu kubva pamafoni ipapo pakatengwa mafoni bhozi piri na mai matraburu ndo vakazenge vamwe mafoni saka ndo pakazoita kasplit manje Kapfupi akuita sei akunotanga bhendi oraenda sirira futi takatizomboita futi bhendi ranga takatanga nemarimba ini ndatoridza baritom ndauti baritom ndairidza bhesi ine ndairida bhesi ro raindinakidza sereka asi takadzidziswa nomwenzi Lucas Kancheta ndiye amene kana achiri kumaza ndiye ari kuridza mabhesi gitari kwaProgress Chipum anga aiuya naPatrick Anafi na Lloyd Gwara akazondenge akangoramba ariko Kapfupi ikoko
ndiye aita mapengi bokazi na Kapfupi. Saka ipapo manje inini ndakazoka kuti one day ndabuda ndaenda kubhindura kunotsvaka mashozi. Ndo ndaona mashozi ndapedza. Ndo ndafona kati boys ndadzoka. Tukitanga mashozi edu musakati wakati. Ndo watobvuma. Dzatugenda. Kamuse kuenda kakupanga we. Aba Kapfupi atobuda atosplita angotora vakomana vebench. Dana mainga bozana mainga ndo time yakapinda wana mainga iyo. Saka babuda nawo ndo vaenda nawo. Ndo kusplita katakaita. Saka paipapo ndadhiniwa. Ndo ndaenda ndikanoita 8 years ndiri kuDurban. Ndo vandazodzoka. Waipinda nipi kuDurban? Durban ndadriver truck. Driver truck. Asina kana sina chinanga chekudriver truck. Unongozivawo nyika isiri yako mawana. Saka ndakatodriver truck ndaitira Durban Joburg. Pakazobuda mainga 2012. Ndo ndakatoya kuno for a visit. Ndiri ndiri chimbinga netumari. Asi unomba ndichibva kuDurban ndakatotakura 50,000 rands. Chitoti ndiri tumari twangu. Ndauya ndo ndanomuona. Ndo vatonditi uyatitangidza futi kuita. Bozi ko zvinoda kuita mari. But sure bozi South Africa yakurobwa chichi yakanyanyisa. Ndo ndatanga kuita nawo. Ndifunga kuti zvabo. Kudai ndikuona mari dzachona dzadhakwa. Ndokusiya kwandakaita. Ndakazoita last production yake yakanoitwa kwa Glenville. Ndo last production yandakaita naye Kapfupi. Yandasiya. Pane mwenye yandasiya. Pane rimwe day takashedzwa. Apa tangokuradza kuti tanga tiri creative sei. Isu tasinganyore. Zvinhu zvekuti munogara pasi motanga kunyora kurere. Peni nebepa wakasingazvione patairiyesera. In fact tangasingarieseka kakawanda kachona. Kwangu unoudza kuti ita so. Vanhu makutopinda makutorwa basi. Saka kwakauya munhu tiri pana first. Ndovati boys tikukumbira kuti muye kuepwedzi. Since muri vana imweepwedzi. Tingokumbira kuti muzotibatsira motitaura drama reHIV and AIDS. Ndikati tinouya. Apa ndimuri kuona atudza kuti drama reHIV and AIDS. Saka isusu kaplege HIV and AIDS tanga tinako. Mungozanguva yaka HIV and AIDS zvakanyanya uwandisa stiri ngekuti vanhu vaiafekta stiri. Saka tumaplace totisingaperi taigara takatuita. Saka tanga tinako hwana. Ndo ndati tinouya. Kamuse kuenda manje ndo tasvika kwanguri kuepwedzi airport complex. Mimi panzi pasi pairi. Ndo tasvika kwekwe. Tatosvika vanhu vatongana hamuzotanda nembirika. Saka pakangodzonzi kuri kuyana Kapfupi pakazara. Pakazara zvokuti chisvika soka. Like zvekuti achapresa mazano kuti akangosvika panzi mara. Ndo zvatakaitwa musiwo. Tasvika pepe. Taenda kama muchirumu chitakanonzi gara imomo. Tagara ndokwaya mundara. Kanziraita wakomanaka maita bhoma uye nokuti ndiwo kunotonika we. Kati ndogara munotoni mai matrabura aigara kukwadzana. Anzi makati yagara kupi kati kwadzana. Musikana ndo kumabhuku. Kapfupi tanga kugara mabhuku. Saka iwo ipiri ndo gwasara kuno kanzi ni kuno kandipi. Atokutofara beka kanziraita boys adopedza nguva ndidya. Nhasi hatisi kuda zvenyu zvekuti munongotita tumadhirama HIV and AIDS. Nhasi tikuda kuti mutire dhirama munyatsokuisa child abuse. Handiti kakomana. Angoti warati ndara ndizvozvo. Muzoti achienda tikatarisana so. Katakomana. Tine dhirama rechild abuse. Hatina. Saka toita sei? Angoti Piri na Neni na Kapfupi. Ati boys ainezi. Toita sei totiza here. Kadai kutiza atitize panapa. Totorwa chete. Iwe Piri uchapinda wakadai. Kapfupi uchapinda wakadai. Mematrabu uchapinda wakadai. Metatina uchapinda wakadai. Zvinoita here. Pane pakangochinjwa katumbe. Pachinja tuma lenze. Aiwa. Ngadai. Apa tutawo takatomira tapuwa 5 minutes dzingogadzirira chete. Sevanhu vainzi kava vari ready. Munozati takangopedza ngoronga ndo tapedza. Ndatapinga ndatamborwa kuti masongs. Asinyatso click. Ndonga mutse takarwa masongs anenge 5 or 6. Ndazongoti boys
handi mamatabu ndovapinda arova piri ndovapinda I think ndindazosunga munhu wacho ndindakazosunga munhu wacho ndakasunga ndiani anenge mamatabu ndiyaizosunga kupedzisa pacho tarova dhirama raya tapedza naombera maoko munogona ndatadzokera mudressing room yedu atagara ndobva ndarakanzi komana magona kati ranakidza here kanzi ranakidza kati but chokati ndaraka tarigadzira nhasi dhamere moza takatirambira nhasi mndarei anzi muna kurigadzira kati tarigadzira nhasi taya kuno kuti dhama rechavendeizvi izvi zvamuritaura tatozigadzira nhasi aya tansiri creative zvedu pairohwa basa sebasa pairohwa basa sebasa asaka kuri kunzi nhasi uno Kapfupi ngatichidzokerai pekutanga. Do you think it's still possible? Maybe. Changokura makore chete but ndichiripo. Because I want to say ndari makore awanisa 67 years. Kana sikakanganisa. But auratidza kukura zvokudaro. Chikuti taite 67 ndichikuti pane pamwe pandaidhakwa nditi kana ndakadhakwa aiwedzera makore mani ndikarara ndakadhakwa ndendawedzera ne 2 years ndakadhakwa ndendawedzera ne 2 years ndosaka 67. Okay. Saka tinogona kusubjecta wakadhakwa kuti tidzokere paage yako cheshe. Papa manje pakuti nesepoza anogona kudzika kuenda mu37. Okay. Under 37. Alright. Semunhu akura kudaro wane mhuri here? Mhuri ndinayo dzoyo. Vakadzi vangani? Mukadzi ndine 1. Ana ndine 3. Asi handikuzoi nemavende akazobva kupai? Takaita accident South Africa. Ndafunga kuti pamwe zvibhakira uri windi. Aiwa zvibhakira nditambireko. Zvaitika ndari kunoti kuCloud. Saka madezi wayo ndati ndandika place kandaira nawo kadiki sapamba ndikashabini. Saka ndandika Nissan Chamber kana nako. Saka iye kuti unenge ne shabini andika apo ndaimboita nchimbomwirirawo. Saka ndakatofuna ndiri ku beach ku Durban South beach. Because it was on a sand. Tandanzi aona chi duro rapo zanga munhu aitengesa munhu aimudza kuti kana duro ratsara kana 3 makesi unondifonera. Ndivandifonera pasara 2 makesi. Ndati alright ndikuezi. Saka kubva Durban ku beach ikoko kusvika kuCloud kwendaigara pamwe pakati bazve 15 kesi. Saka ane gepi rekuti ndaida ndimhani ndozodzokera pandoda kuenda. Ndakaenda nchimhani. Ndakatosvika bobono atorongedza makireti angu 12. Ndabuda ndakunda kuchinda kunohodha. Ndakabuda nespeed nozakanisa njembe kanomhanya. Ndakanoswarovera papore magetsi. Ndakwara iri pesi ndanorovera. Ndokubva wakaita mazime waya. Kuzvibhakira atiko zvinhu. Alright. Mune mhuri yakawanda zvakadini? Unenge 3 chete. Okay. Wakomana? Mukomana 1. But unfortunately akashaya zvake ainzi Denzel. Saka ndasara naFelicitas naSauma chete. Right. Tichiongorora madrama enguva yenyu nanhasi uno ndezvipi zvamungade kutaura? Edu ekudhara hatingati kuzipambiri edu. But mungada kuongorora pane edu ekudhara ka. Waiti kuti uriita ndeti. Right kuti rizonzi rakuzoonekwa kana paZTV zvaitora kunetsa. Pamwe nekuti technology yange shomeri. But zvainetsa asi paraizonobuda ipapo. Rainobuda rakanyatsoperfecta because raieditwa ana mudhara nchonda mweya wanga asina mafanisi. Raieditwa zvakanaka ende wanga usingashute nonsense. Wanga usingataura zvisina basa. Waitaura zvine order kana iri entertainment wanga angori mafanisi chete wanga usingaiti sina basa. But zvasiyana nezvemazano kuti munhu akangofunga chete angotora foni akangoita. Saka ndovanga ngondomsiya noripo chete. But vamwe havo vari kugona. But vamwe vacho manje anenge ari munhu wekuti anogona kungoonekwa pamashops akadhakwa achingoita mafanisi zvotonzi uyo anogona kuekta akutoshutwa munhu
but ukada kumhanya nestori yake unozoona kuti pampasena anenge achitasika noni. But mari yamaiwana tingati yakakubatsiraiwo zvikuru here kuti maivege rekungodya sendira maona irororo pano zvinogona mataro anoita vanhu vaitwa kwana munhu akabuda patv anditi obva kuti vari kuita mari omana dunyepa hapana mari yataita especially kumari yautizens like kuna mari yataivana ukadonyepera asitinumepa ndakambopuwaiwa mari ka ndakwanisa kutengera mai yangu dress ranga rakanaka bhesa 10 imweni wandatenga trouse imweni wandabhadhara rent mari yakabepera saka kwaizongoti simudzawo kumashows nevamwe mapromoters but mamapromoters aitozodhivarira panze because aiti kana akaibata amwe handizokwanisa angutaura mazita avo but vamwe vachona aiti kana akaibata mari aiwa maikuwa peanuts vakawanda still pane makambotengesa kumasvingo uko tikatozobva kumasvingo uko tisina kana mari basi atikataura ari kusiterake zvinhu zvakapfuura kudara takatozobva iko tisina kana mari basi pane nekuti nani akachenjeresa manje ndiani inini aiwa akakudyirai mari hazvo akapfuura hazvo enzaniko angari kumasvingo ikoko mataga angari wekugweru yeye ndakangana zita rake munhu akandigumbura ndunyepa ekuti nange tine mari yevanhu vangatiko ngani mari yevanhu 3 or 4 vamwe ndakatozovakumbirira mubhasi takumana ndomamira zvakaita hatina kana mari pane nekuti aizikanwa vakanzi anopinda panhandi ndomavira takaita kuno vamwe vacho vaizotishandisa manje kana pane mwakuti akanyanya kukonzera kuti spirit yekuti mwainzi maziriri but I think ainzi akashaya muvese yaigara kuti kunotoni yaita muvese aingouya otora piri Kapfupi mai matraburu namaitatende ndo vanhu vaitora 4 pagurupu nevanhu 13 aitora vanhu 4 onoita 3 weeks navari asinoita mashows navo kwesusu tasara toitai taingusakada but naikuti manje ndaimiramira ndasingazovenenzara taiva takontinue but anyatsira kuti zvakachinja bhuza vanongada kuona Kapfupi vanongada kuona piri ongona tiri nini pasopo zvaitobohwa maingonawo tumari wombichana kana mashows masingakwanisi kuita saka zvine machallenges zvanga zvine challenge ndakasimba ngakuti zvanga zvakawandira kuti infact zvanga zvakatiomera kunyanya stere chiredu taizikana chita mbiri chita sei but zvasingaizova sandazofunga pfungwa dzokumboenda kuti ko paimbobuda kanyake kuti maidanana nevasikana venyu vamaiita nawo inini chero nanhasi muzati mazuva ndodira pakomba nditi ndikasvika pakombi iyo ndonyafamba nemasprinde ndikasvika musprinde imo muna kondakta musikana nditomuudza kuti haisusu kana tiri pabasa tinoita zvebasa handirame ndigona tanguita munduramba ndoita kusati kuti mubasa but mimika mikana yekubuda takambobuda tese pamakandivhara mari paya ndinyarari yekuvharwa mari asi makandoona ndakaita semidza mandoona ndaita mano vasikana aiwa ipapo taizorara kwakasiyana ka ndizvo zvazvo but nguva yebasa ndebasa asi vamwe vangu 2 vakazviita havo bosika ndopanozovakana maingaka munhu wataishanda naye I think mainga vakauya tane marimba takaenda kuexp momentum yaita maroad shows yakambenge ichinzi group africa kudhara vasikana takawana vachitambira bhendi renzi tashinga marimba crew relid vanomwainzi sanseko I think akafa mani ndo kwatakakorovera vasikana yavo kataya navo but ndakazomona kudara navo but kwete nini iwe ndo vakadara saka it was piri na Kapfupi na Lloyd Gwara ainzi Bulamavi ndo vakatora vasikana yavo vakadara navo I think Lloyd akadara nacho Jina akazingava nedance group rake piri akadara neainzi Sida I think vakatoita mwana mainga vakangoti haitsovyasi wakatora ndichataure I think ndo vanhu vakadana pagrupu yavo kwete vese
Mwese hatasina yakanyanya. Alright. Muri Zimbabwe ndofunga mavanzwa ka mkoma Awillo. Mkoma Awillo ameno message yamungade kupa yekupedzisira kumuri Zimbabwe. Message ngavapa ndeyekuti Shintika live kana matangazo zvenyu muri group ingozamai kuramba makabatana then undyire ngauite ushoma kana maona dhora shiyanai dhora iro bozi ndo zvakakonzeresa kuti kagurupu kedu akaita sei kaparara iko zvinopira hameno zvaari kuitawo hameno achiri kuita zveansere kana ndakasiyana ndoziye Kapfupi ari kwake but inini ndiri kwangu but dei takaramba takabatana pamwe netekinoloji yako mazano kai pamwe tingadei tata kumberi pane nyaya yekuti takadhonzerana tikaitirana makaro mumwe akazopedzisira atenga dzimota mumwe asina mota saka azizofadza mumwe akoti uruziva kuti takatangira kuna First Street handiti taitambura munza taisvika dzimwe nguva dzekuti taigona kubva kwebwedzi netsoka tisina kana mari yebhazi takatakura ngoma futi tiite kuchinjana ngoma yedu tobva naikona kwebwedzi kudombo raMwari takapfeka mapatapata tonosvika mutauni toita kadhirama kedu toona kamari toenda kumba then mabudirira kudaro wozitanga kuti ini ndezvangu izvi ndezvangu ndega ndakazvitanga ndega ipapo apabude ndozvakakonzera split saka kune vari kuita vari magroups tirai kuramba makabatana muenda kure Makange muine mastructures here ekuti uyu ndiye leader wedu uyu ndiye treasurer uyu secretary uyu wechikara kuti zvese zvaingoendwa nemunhu wani zvanga zviripo mai matebwe ndiye angari treasurer ini ndandiorganize Kapfupi ndiangari leader achitirana Piri but iyo vanhu iyo vamwe ndo vakaita mukonye ndini mukonye wavona kwavakatisidza manje alright fine vamwe vakafa but varipo vacho unotaigona kuita chii kuti amuvone upenyu but nenhaya yekuti ini ndikangogaya kuti vandakashandisirwa mahara wena ndiri muvana hayi kuzina ndichazvikwanisi ndakatosiya nazvo nendimuri kuona then ivo pachavo kwebwedzwa vanenge vachidhonzera kuti auya anondishandisa uya achiti uya anondishandisa amene mabhilifu avo nangu handibhilive zvekushandiswa nevanhu saka ndangositudurikeni kanosvigara rangu kunoto but kuno achiri kuuya ka itai katsine mari but noda kubatana because hapana pocheta dramori one hapana hazvibure kreni zuti chainonzi one man band but angaitwa nebackup yanenge anayo anolokona igiti yachiti anenge achivari one but handimunonza mafilm voices anenge achidairaya sakurati anenge asiri one nemadrums haumboaushandorwega munhu aikona kuzita ndini mavanzwa mukoma Awillo vachitaura rwendo rwavo rwavakafamba naro kubva kuna First kuzosvika vazotanga kupinda vachizowana madirectors nungozaka dzekuektaidza dzasata kuzoti nakati chii munhu oramba uchipfuurira mberi ndozvatinosangana nazvo mumafields umu but chatinongoramba tichikurudzira ndechekuti havazi kutanga wandanzwa even vari kufamba izvezvi kuti madirectors ava like not madirectors esachi but havasi kunyatsobhadhara munoziva kuti zvifambidzani mufanira kunge pane ukama hwekuti akupawo basa womupawo chake cheuviri ndokuti zvifambe kozi wakasabhadhara shuwa onai zvinozvo hatisisina maactors madrama kudhara aya ainakidza chokwadi ana Kapfupi aiwa saka zvekuti takakuti mudzoke munodzoka Kapfupi ndodzoka aiwa saka regai tidzifambire nyaya dzacho asi nguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzira kuramba muchisubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Arangusita ndi Praises Ngwena Masivanda.